ukauya neproblem inonzi 2 uchinoudza vanhu 1 na1 ukavabatanidza problem iyo inozvisolva yega. What am I trying to say? Imi munoenda kuchechi muchinotaurevera murume wenyu ari mumba, nditi murume ari kuenda kubhawa achinokureverai kuzvisikana zviri kubhawa. Mukadzi wangu hambodyi dini imo kuchechi baba vangu vanongonditi ndidye but vanenge vasina kugeza vabva kubhawa vakadikitira checheche painambo chokuti iwo kana ona kuti murume wacho zvokugeza hazvifarire asi anofarira bonde. Try by all means panguva yanenge udaita bonde newe wopinda mubhavhu. Kwewe sei uchingoti pese pandoda kurara newe wopinda mubhavhu ndeimwe weye yekumuudza uchamwari yatigeza. Izvi zvokunoudza vafundisi izvi unonoudza vafundisi handizviblame zvangu but ukaona kuti wapastage yekunourevera murume wako kunana mufundisi musha wako ka wadoya pathread especially na murume wacho asingapindi chechiwe. Ukaona kutosvika pastage yekuti haukwanisi kuudza murume wako zviri kukunetsa and the majority yevanhu vacho vanoderoka vanenge kuti I'm okay. So you let that problem blind you kuzvidaiso kuzvivhara neproblem so kusvika waijaira problem kutoti yako ipapo ndo panozoona kuti because what happens is when you blame others, you're actually giving up your power to change. By blaming others, uruda kuramba uri pauri ipapo. Nyika yedu yakapiwa masanction kana tikaramba tichiblame masanctions anditi ticharamba tiri patiri ipapo because tiri kuti no isusu we are okay chatikanganisa masanctions anditi. So we give up power to change. Pane zvokuti iwoti ndakahurigwa nokuti ndasingasweri pamba nemukadzi nevana unoda kuti ndakahurigwa nokuti mukadzi wangu anga ari hure. No, yes anogona kunge anga ari hure but wakafidha chihure nebehavior yako. Imbotarisa behavior yako kuti okay ndandakuvata neMonday then another Monday indichizari munhu yari too active and ogona mistake atinoita vanhu tinoda kuroora vanhu vari younger than us ne10 years. Ndakapenga ndakaona chiyanga stoko kana uriwo mukadzi ndakapenga ndakaona young chibenten changu zvinotanga zvinakidza. Imi muchirohwa nemenopause kana kuti muchida kuzvara makuma38 kuya moita inonzi postnatal kana inonzi chii depression inoitika wabva mukuzvara yeye. Chimukomana chakadana chine 30 iwo ne40 menopause yako rova chikomana chichiruda kumhanya chiri kumhanya ropa riri kumhanya choda kuita bonde newe muri marombe muri marovha ndo pamunonetsa ndabva kubasa ininoda ndibva kubasa ndakaneta ye handiti chichizokuhurira utanga kuti ndakagara nakuzviona kuti chachiri chihure. No, let's not. Ndiri kutaura kuti pese panoitika even something ngatimbotanga tamboita kaculture kekutanga kutaura asi ndandisiri was I 100% right. Even muuraiti rwako imo unogona kuona kuti wangu ari wrong right. Ukabondera motikari iri kumberi kwako ka usiri wrong unenge uri wrong nekuti mutemo unotiwo kana motikari iri mberi kwako distance muchimanya muchiita 30 miles an hour unofanira kuisa gap remota ngani between kana kuti gap saka even muuraiti mako imomo ukatsvaka wrong unohuwana. That's a good start. Bozo muuraiti wako imomo ukatsvaka wrong unohuwana hakuna paunenge poita 100% right. Ndombona pambanozi but asi denda ndangangoredusa speed yangu ka ndaisingabonderi kubheki kwami denda ndachikipa gap rire ndasinga zvazvinoenda zvokuti panguva zhinji
tinozosara toita malive edu ka vanhu vadoziva kuti Benzi ndiani ende tinokontinya tichiita malive tichitukirira maV11 ende unozati vanhu varegi kukutidzira isa maV11 sometimes vanongatidoona kuti iyi chati ndeyekumekera iyi yafomewa iyi yade uyai nemaV11 people are lonely, people are bored. Chavarongodai drama to keep them going. Vakamirira kuti Zimbabwe inake vagowana mabasa. And don't let iwewe kushandiswa nemunhu kuti vanhu kuti hunza maV11 uchinodhiga kutogadzira kutorega kutoenda graft uchinyora kana kuti kucreata V11 renema uchida kuti ufadze vanhu. These people don't care izvo zvarara so live ichipera so vanenge vakarara kudhara vana Grace vakutonorara they don't care. Grace yeyo ari kuti hanzi dzakundibata hope but live yako iripo right good night dzakundi andikona akutonorara. Do you honestly think Grace acharota live yangu yandiri kuita ino kuti rikanimborota chifidzo chiita live? No, ndikafuma live yeyo kanzi chifidzo chake only because shamwari yangu ake anondiziva, otherwise kukanzi chifidzo magetsi akazoenda ikadisappear live hapana anombofuma achivhima kuti ndeutsvakawo live yachifidzo yakati kane zuro. Wana matonisende zvokuti dena mamuchizviziva ndo zvazvinenge zvichireva ka kuti vanhu vari kuda while up time. Chandinongovengera chete pamalive ndechekuti live inoexposa yourself kunyanya kudarika munhu waru. Zvakava nematauro andiri kuita apa ndikatanga kutaura zvaex wangu panapa it's munogona kuti but what I'm actually doing, I'm exposing myself. Zvafana kuti ex wangu angasingamborari pamba handiti vanhu vandakazvibvunza kuti achitadza varara pamba sei mukomana akangonaka sewe rinenge rasingagezi zimufesi kana kuti rinenge zimufesi rinenge rasingagoni bonde kuona mukadzi achisiya murume akasvika kudai ndona iwe chiti ndai ex wangu aidada unofunga kuti uri kudhiga ex, but what you're doing is you're cultivating dzimwe ndangariro from maaudience ako kuti vati but idzi dzaihurirwa kana mukadzi modziziva here ndedzivi dzokuhurirwa nomukadzi idzi dzakuhurirwa handonga idhololo adzigolo handonga dzinekadora idzi handiona ukuti ex wangu anga nezihombe anga akadini anga nezigomba. Vanhu vari kuona iwe une kadora iwe uri kuti uri kuexposa zigomba raex wako ka vanhu vari kuti iwe ndiwanga une kadora.